fafaitse fafaitsaitizwe icho kwa demu ya Zimbabwe ndilo mwenye mukati mekufamba mukati mekupapatsa nekuchudzura kuitika matima nawo senyika ino ndilo zori chimuti munenge makachibata muri Zimbabwe muri kuenda nacho muri Zimbabwe ndine nyaya yakaitika mukati menzvimbo yatinoshevedza nesere kuti dombo shava ndapinda mukati medombo shava muri Zimbabwe aiwa asi ndisati ndapinda iyeyo ndoda kutanga nenyaya muri Zimbabwe nyaya ndoda kutanga kutaura panapa inyaya iri kumberengwa nyaya iri kushurugu kunonzi kuchachacha kwa nhema kwa mambo mazivisa nyaya iri kunde kuti kuna Sabhuku muri Zimbabwe Sabhuku aita dambudziko raari kuita anoti kana kagara anotemwa nematombo kunyangwa ine vamwe matombo anotema iye chete muviri wake wove mavanga pese pese kwakatomboya rimwe domo rikatima pamusoro pemasibhesasi pakatoboka kupinda mumba 1 2 Sabhuku vakaenda kumunda kunosakura avaregetsi basa vakaborisiya pasi chete rinobva raenda baba Isabel muri kutaura kuti kudini kwe ndiri kutaura zviri kuitika pana Sabhuku muri Zimbabwe Sabhuku vekupi vekushurugu kuchachacha kwa nhema kwa mambo mazivisa munhu wandiri kutaura ndiye Sabhuku wacho right Sabhuku uyu mukoma KB iye pachake akapedza kugeza akati akuda kunopfeka hembe anogona kushaya hembe muwardrobe anodziona dziri kunze kwemusha kunze kweyadi kwete panze mustendi anogona kudziona dziri kunze kweyadi matombo aya anotema iye chete so haasi kuziva kuti woita sei kana akuenda kunorara anotorara akakombwa vazukuru nemudzimai wake vanomuisa pakati vanotofunga dzimwe dzenguva vanogona kutomuka asipo so vanhu vari kuchema nekumbera rubatsiro kuti iye chii chingaitika uyezve ari mukati mekutaura nevanhu vakaona mukati mekubvunza ari kuti handina chandakabata handina chandinoziva utori urwere ende paariko zvinozvi atori nemavanga akawanda ari kuitika paari zvava nenguva yakareba sei zvichiitika atopinda mu3 months achingoitika izvi achingotemwa chinokunyangwa kabva pamba chinongoitika paari hembe akapedza kugeza anodziona dziri kunze kwemusha odzitora odzidzorera kana achifamba anogona kutemwa iye ega atori nemavanga kumunda chekwe kangosiya badza pasi chete haacharoni akutodzokera kumba radhisapia harisi kuonekwa tiri kufamba sei harisi kuti onekwa tiri kufamba sei zvakatanga sei zvakangotanga nekungoti chikafu kana achidya akabikirwa chikafu akapiwa anoona muchikafu madiwa machecha so anotoshingirira kuti chiro chikafu chapinda mudumbu apo neapo chidya chimwe pari chakawanda chinenge chakadirwa machecha kunyanya riri sadza rinodirwa mafu ya vachimubvunza Sabhuku kana kuti muchitaura naye hapana here munhu wakakanganisirana naye izvozvo ndiro zvekutanga mukoma KB kuti imimi dzimwe dzenguva vakawana tinobata tichitsvaga zvatinotsvagawo kusimba kana kuremera kana kutotsvaga kuti ndinoda kuita pfuma hamuna here chamunofungidza kuti makabata chinova ndo chaakushanduka panguva iro anoti kwete ndakazvichenera wava vakanganisira zvivanzi mukugara vedu tinokanganisirana leise mombe dzangu dzasvika kumunda kwemunhu kana kuti saSabhuku ndatonga munhu ndikamutora kubhadzira huku ndingazofunga kuti pamwe ndio zvakuita kuti madhaka auye muchikafu vafamba here saSabhuku mukuru wenharaunda vafamba zviri kunzi kudini mukufamba kwaari kuita Sabhuku haasi kudzoka nezviri kufamba mukati mari kuti mari kufamba ari kuti tiri kufamba asi zvatinosangana nazvo hapana chiri kutibatsira asi kuti kuri kunzi kudii isikiriti yake muri kuti kana Sabhuku achigeza ari muchinjausi yes unobvisa hembe wodziisa pakawaya ichokwadi handiitika achingopedza kugeza hembe dzinenge dzisipo unogona kushayiwa hembe idzo dzachinopinda mumba zvakare anongona dzise dziri muwadhirobhu dzedza musina dziri kunze kwemusha dzinenge dzatorwa nani apo ipapo ava vari kurara vakakomba kuti vakagadha Sabhuku ndiani pane mudzimai nevazukuru nekuti atori munhu mukuru Sabhuku ndizvozvo nevazukuru ivo pachavo avatemwe chero kukaya dombo nongonzwa munhu achigomera atemwa munoziva kuti panosvika chinhu chichikutema ukarivaraka unotogomera ya pakaipa ishurugwi Zimbabwe muri kuti kudini kone icho chakushurugwi munofunga kuti Sabhuku chii chakaitika kuti azotanga kusangana nedambudziko iroro akanatika ana nayo mazamo kutaura kuno kuti akuratidza kuti akutosvika muwest asi zvakawanda muri Zimbabwe kuchibva pana pamamhepo ndichaenda kunotaura nawo live vachange vachitaura vega zviri kuitika handiti zvakamira sei asi kana tapedza pane ndichakupai zvakare neupdate yemukadzi uyoyo ane murume akafira kugirlfriend akaramba zvekuenda kana parufu kuti vana vake vaende ikoko uyo anga achiti kana achibatsirwa murume ari kuya achiita bonde naye vanomubatsira vange vakadzi kana varume vari kuitwa bonde zvakare nemurume akafa aiwa update yakazouya nozuro mushure mekunge mubatsiri kwahanga aenda akada kupinda mumba akada kubatwa nomubatsiri akabvamira kunze akati ndivigire mvura nemushonga yekugeza achibva ageza achibva azopinda muyadhi zvakazoonekwa kuti munhu anga achibata mukadzi uyu haaziriye mufi ndiani
Gati batalei. Kana wa join a National FM WhatsApp channel. Tichidaka kunzwa mashoko kubva kumutungamiriri wenyika President Dr. Idi Mnangagwa vataura mashoko akadzama. Pamusoro akakuti vanhu vakazvipira kuti nyika yeZimbabwe isununguke baba Isabel. Zvapari zvino ndosaka imimi neni panapa takasununguka Zimbabwe. Kane basa rakabatwa kana na Comrade Basopo vakazvipira pamwechete kane basa rakabatwa na Brigadier General Retired Victor Rungani. Pane dzimwe reza makabatira muri yeZimbabwe. Icho kwade muri yeZimbabwe mukoma kebindu la kuzivisa kuti munyika yeZimbabwe ka patoni nyaya dzikaswa nemambo kuti tikukumbira kuti apa basa iri neriri sabantu kusvika tadzoka kwatiri. Ndinaye mukoma KB ratinoshedzera kuti iri kurowa pamwechete nekuhead cliff. Dziri ndiparons. Kune vanhu vari kutambudzwa mukoma KB vari kutoshivedzera kuti tiri kutoita senge tisiri vana vari munyika yeZimbabwe nezvatiri kuitwa. For example, kunzvimbo yekuruwa vanhu vari kuruwa vamwe vari kutotiza kumabasa kudzokera kumba vatonzwa kuti muyadhi matopinda vanhu vatocheka yadhi waya dzatochekwa uchinosvika kumba kana 3 days usipo unotoona muyadhi makabini kukura kwekutogara munhu akutobika ikoko. Asi iri stand 1 nyaya idzi vari kuchema vachiti tazama kuenda kumapurisa pana chikubuda but nzvimbo ndedzedu mapepa tinawo mari takabvisa. Kwozoita dzimwe nzvimbo dzavari kushedzerwa kunzi izvo mari makore amakabvisa mari aya anga ari maziki. Aiwa mari adzashandi tura dzimwe mari ukasabhadhara imwe mari tiri kupinza munhu medhi bako imomo munyika yeZimbabwe kusvika nyaya yakafana nekuruwa kutori na minista vakasvika vakati hei mirai zvamuri kuita musashukurudza vanhu nyaya dzimbo dzimisai. Asi vanhu ivavo vasi kumira vachiri kungopinza vanhu mumayadzi muri kugara munhu ukangobva pamba chete ukangoenda somewhere ukanunura una 2 days watwadzoka kana kuti wakutobuda kuseni uchienda kubasa manja kuno kuwaya tochekwa muyadhi matoiswa munhu. Right, minista upi akasvika kuruwa akaodzaka vanhu kuti chimbomirai nyaya dzamuri kuita ndi minista upi? Minista Garwe. Right, kwanzi vakatosvika vakataura mukati menzvimbo yenyiki yeruwa kuti zvamuri kuita zvimbomirai zvinhu zvazvina kunaka zvamuri kuita izvi nyaya idzi mira tichadzoka tichikuudza isi kuti zvakutoshenda babi kurendi barons but iko zvinozvi vanhu havasi kumira vari kuendera mberi vari kushungurudza vandodzokera zviko mapurisa vari kuchane makore tinoenda kumapurisa but hapana chiri kushanda and vanoshedzera kuti hamuna zvamunochiita. Vati vaenda here kuhofisi kwaminista Honorable Garwe vanotaura kuti zvamakasvika mukatudza kuti chimbomirai pane vanhu vari kuenderera mberi vachiita izvozvo ende vanzi kudini vari kuti takumbira timboisa kuruzhinji rweZimbabwe tinzwe kuti kana maofisi iwawo chine vanhu tinotanga taudza vamwe vachangotivharira panze nokuti hatizivi kutangira nekuenda. Tinofanira kuti tiite sei kuti tikwanise kuenda kuna minista tivaudze kuti zvamakasiya mataura tiri kushungurudzwa nokuti kwanyasa munhu anokuvharira. No, because baba Isabel kana minista vakauya vakaita meeting icho kwadi minista vanenge varipo vanenge vachitaura vanhu vakasununguka kubvunza mibvunzo kuti kana mukabva pana paminista kana vanhu vakasara vachizviita tinokubatai kupi. Vanhu ndozvo vanofanira kubvunza so that panova necommunication kubva pahofisi yaminista kusvikira kuvanhu vanenge vachishungurudzwa kuitira kuti kana pane zvinenge zvanetsa vanokwanisa zvakareka kubata minista vaudza kuti minista nokuti ava vatiri kutaura nezvavo ndiwo minista vanoona nezvelocal government and public works vanoona kana nezvemaland balance vanoona nezvekugadzikwa kwevanhu panzvimbo zvakanaka munzvimbo dzavanenge vakagadzwa saka ndiwo vanofanira kuti ivavo minista kuvanhu zvikanzi chimbomirai ndiwo vanofanira kuvaudza kuti aiwa zvinhu zvasvika pakati Sabelo. So dambudziko revanhu mukoma KB vanozvitorera pasi pavanofanira kubvunza mubvunzo kana yasvika nguva yekuomera kudai soka shoko vakarizwa richibva kuna minista richisvika kwavari asi vane mibvunzo vasina kusvika kuti vazoziva kuti kana vazoitwa izvezvi vachafamba sei. Ndopo vari kukumbiravo takudawo kusvika kuna minista hatichazivi tofamba sei. Tinovaudza kuti minista tatambudzwa munzvimbo dzavanogara mune utungamiri handiti yes minista vakambosvika sei kunzvimbo yavo kuti vazotaura nyaya yemaland barons tichanzwa mukoma KB tinawo vanhu kutaura kuno minista havasimuke kubva kuofisi icho kwadi mukoma KB vachienda kunoadhiresa vanhu vakasvika sei vanga vanzwei minista endi ndiani akaenda nechichemo ichocho kuna minista right mukoma KB regai titaure navo kana vamochichavashevedza vataure nyaya yavo sezvazviri nokuti amukoma KB vanhu vari kuchema kuti ukaenda kubasa unogona kutofonera kuti mhanya waya yatochekwa patoiswa chikebhini munhu autogara ipapo unorarama sei auchashanyi
tiri kukumbira anenge aunza nyaya baba Isabel ngataure kuti minisa zvakauye kuHetcliffe angashedzwa nani icho kwadi chichemo ichi changa chasvika sei kuofisi kwa minista handiti munhu iyeye kana akasvitsa chichemo vadi kudzokera futi kunotaura naminista kuti dambudziko ramakasiya mataura kuti riri kuitika vanhu ngavambomira riri kuramba richienderera mberi icho kwadi chandinoona ku vanhu mukoma keibika kusvika kunokonzera sezvo zvisagaritsikana vanhu vanosvika asi vachitambudzika you see now ndodambudziko iroro vanosvika but vachidambudzika anyway seNational FM tichabata kaofisi yahonorable minister Garo icho kwadi kana vachikwanisa vauye pano vazotaura nyaya dzemaland barons kuti sehurumende second republic yasvika papo nderipi danho ravakatora nenyaya dzemaland barons nokuti vanhu vari kuita sei vari kubirwa mari asi tichimirira kuti tivabate tionzi panhepfenyuro dzokerai zvekare munhu akaenda kuofisi kwaminista ngaaende kunotaura kuti vanhu vaita sei vatanga minista vadzoke vazogadzisa dambudziko riri kusangana nevanhu icho kwadi muri yeZimbabwe ndiro muri kuzvinzura iko chikonzero nyaya kana dzinge dzaitika dzikabuda dzinofanira kugadziriswa kuti vanhu vagorarama zvakanaka munyika yavo yakaita sei yakanaka icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba na muri yeZimbabwe ndakataura nyaya yekukwekwe nyaya ndakataura yekukwekwe yange iri yekuti kune mukadzi ane mukazi murume wake nevana vake vaviri vari mukati mekugara kudaro murume akabva akati girlfriend aenda kugirlfriend ndokurwara kusvika anofa ari mukati menzvimbo iyi asi aenda muchipatara akarwara zvakanyanyisa ari kumba kwegirlfriend mukadzi uyu ndokubva atumira shoko kumabhururu ake anoziva kuti murume wake ane mabhururu aya kwasvitsa shoko mukadzi akashivadzira kuti kwete handikwanisi kuya ikoko chikonzero murume abuda mumba make ega akaenda mumba kwegirlfriend ega zvamuwana ikoko iti azvinyemuka ikoko kusvikira vatakura mukadzi uyu neambulance murume uyu neambulance vachibva vamaendesa kuchipatara vaendesa kuchipatara akaenda 2 days ariko ikoko ari mukati mechipatara but mukadzi haana kugara atotevera akashivadzira kuti handiteveri munhu anoita zvechipfambi akabuda mumba achienda ikokoka ngaafira ikoko handiriko kusvikira murume uyu afira ari mukati mechipatara afira mukati mechipatara hama dzakashiredzwa mushure mekunge muine foni dzemukoma dzana nemurume uyu waitamba naye hama dzikafonera dzikaenda mukati mechipatara dzikatokwanisa kutakura mutumbi dzikaenda naye asi dzatakura muti kudaro mukadzi dzera kuti inga parufu iroro chikonzero murume uyu akafa asina kuchena akafa achida kusviba ndati imhombwe akafira kuba kwegirlfriend saka vana vangu inini handichodi kuti vasvike parufu apa kana nini handisvike ipapo ndichabva pamba apa muchichema hama yenyu ndobva nena nevana vangu halo kama kasvika pamba kusvikira atakura chitora chavo ndokuenda kumusha kushombe ndokunochema hama kusvikira radzikwa ikoko kutaura kuno muri yeZimbabwe paite mawiki matatu hakusati kwatikani nyaradzo masi nyaya yakunetseko zvino ndiye kuti mukadzi uyu akuona murume achimubata achimuita mudzimai bati murume uyu akafa kubatwa kunyange chekwari mubhazi anobatwa asi zvaari kuitwa manje muri yeZimbabwe abatwa kudaro haasi kwasava yekurwa yezvipfeko ari kuita zvipfeko zvekuti akudamburwa and time wachipedza anonyatsona zvechokwadi ndabatwa asi fesi nemunhu anenge achiona ndimurume wake amai vakabva vaenda kune vamwe madzimai vanobatsira mukati menzvimbo yekwekwe vaenda mune nzvimbo yekwekwe kwaibatsirwa mukadzi aibatsira mai akabva abatwawo zvakare chibhakafa unaonda kaviri kusvikira amai vati ndinokumbira mubude mudzokere nezvikonewa ndokubva vaenda kune mumwe murume anove madzibaba zvakare aibatsira murume uyu hama dzangu akatoshungurudzwa zvekuti murume kutaura kuno kwandiri kuita ari muchipatara chikwekwe general maari kurapwa imomo chikonzera murume uyu akashungurudzwa semukadzi ende murume uyu ari kunzi panguva ino atove nomwe urwere hwekuti kana achifema haamiri kufema anofema nguva dzese ndobva aenda ikoko mukadzi uyu akazobuda nemwana wake mukadzi uyu akaroorwa ine mwana wake asiri mwana wemurume uyu wakafa iko zvino ndokutakurwa nemwanasikana uyu angasveri kumba kwake ndokuya mukati meguta reHarare kwaakanzwa kuti kune vamwe vanhu vanobatsira vauya vari pabhasi stop ipapo amai vakabva kuchema vachiridza mhere vachihumburuka pasi vachiratidza kuti vane munhu vari kurwisana naye asi vakakurirwa mwanasikana akapesera udza vanhu varipo musavhunduka zvino kana kutya ndatozvijaira izvi ndokusaka ndauya namai vangu kuno ndiri kuenda kunzvimbo yandiri kuenda kune mubatsira anobatsira amai vangu vari kutaura kuti ivo vanoona murume wakafa achivabata sechibharo ende madzimai akanga aripo ipapo akatozoona kuti hembe yemukati yamai ava yange yamburwa iri pasaiti ende amai vakazvitarisa vaitoona kuti zvechokwadi munhu atopedza kuita bonde apo murume akafa ndokubva vaenda kunzvimbo yavaenda kunobatsirwa ikoko mwachibva wanzwa kuti aiwa mubatsiri ahapo akaenda kukripa but anodzoka mangwana ndichikataura nyaya ine zuro muri yeZimbabwe regai ndikuzivisai kuti mubatsiri akasivaene vakachiwemba kritasha
mubatsiri akabva uya kumapasi 5 nezuro. Mubatsiri awa abisa mota ku gate akuda kupinda mukati achingopinza gumbo 1 kuti akupinda mukati. Mubatsiri akabva shedzera kuti chiri kuitika pano. Ndikukumbira mundisire mvura mbavhu muuye nayo. Isai mushonga wakati newakati. Ndofana kugeza. Siri akageza nezuro akapfeka hembe dzake. Panze pagedhi paside pemota. Kuti azopinda mukati. Achingopedza kugeza ngoma KB. Mukadzi uya ari mukati muyati. Ndoda kuridza mero. Baiwe akutobatwa. Kureva kuti nguva ida kupinda mubatsiri mukoma KB. Ndiye ngaona kutobatwa. Saka mubatsiri akakurumbidza kuzviona. Akakasira kuzviona ndobvadzokera mukati. Weweso mubuya chibva batwa. Chinzwa muri yasimba zvikanzi achivatanga kuseka kanzi. Zviri panapa zvakaoma. Amai muri kuona chi? Zvikanzi ndiri kuona murume wangu zvikanzi manyepo. Tarisisai zvakanaka. Asi murume wenyu. Zvikanzi ndiri kuona imimi. Baba murume wenyu vakafa. Ndiye kumurume wenyu. Zvikanzi vari kubaba mukuru mukoma baba obo murume wangu. Zvikanzi ndiye munhu ari kuuya apa. Mune zvamakaita imi. Makashaina imi. Mune kutaura kwamakaita imi. Ndiri kuona rudzi ruri kutsutsumura. Pakati karufu manga muri kupi? Zvikanzi ndira kusvika. Zvikanzi kuvala mufi. Zvikanzi vana kusvika. Zvikanzi nemhake kuti afita girlfriend. Zvinganiwo zvapakaita mukurarama kwenyu zvakaipa. Makatonga matongero api? Baba ava ndivo vane mushongo vakabata. Vari kuuya vachiita sekunonzi ndiye mwana uyu. Ndivo vari kuita zvinhu izvi. Vafonere bamukuru vachibva vafonerwa. Zvikanzi muri kudiwa kunoku. Zvikanzi handiuya ikoko ini. Chikonzero ini ndandira kukama newe. Uri muroora. Chamuri kutaura ndechekukwekwe. Ndechekukwekweshi. Okay. Chandezuro. Handiuya ikoko. Kusvika watera nomubatsiri zvikanzi aiwa baba. Ini ndiri kutaura panapa. Zvandiri kutaura munozviziva. Ende munozviziva kuti kana zvichibata pamunhu uyu atori murwere. Hamukwanisi kunyanga kusungwa nemapurisa nekuda kwezvamuri kuita nokuti ndezvemushonga. Tochishandisa here mushonga sokushandisa kwamakaita. Zvikanzi nababa alright ndazvinzwa ndiri kuuya. So kubva kuseni ndanzwa kuti baba wakwira bhazi kukwekwe kubva kuzhombe. Kukwekwe ndiwagara murume we. Asi vanogara kuzhombe. Vakwira bhazi vati vari kuuya mukati meguta reHarare. Handisai ndanzwa kuti vaita sei vasvika. Saka vari kuenda kunosvikira kupi? Kune mukadzi uyu kwaari kubatsirwa. Saka muri kuti bamukuru musara pavana ndivo vanga vachishandisa fesi yemufi yemuning'ina wavo kusungurudza mainini. Umushonga kawo. Mushonga. Saka pavadanwa vana kunzi ndimuri kuita izvi. Vanzi uyai kuno. Saka even mubatsiri uyo murume akambunyikidzwa ari muchipatara ndivo bamukuru. Ndivo kuya kwamadzimai. Ndivo. Asi mhosva ndeyekuti mainini vakasaina parufu. Ende vatotaseka kutopomera kuti rufu rwehama yedu unotasenga unoruziva. Sei usina kutashunguka nahanya nokufa kwehama yedu. Sabhuku ngavareurure. Hapana chinhu chinokanganisa munhu pasina chikonzero. Ngavareurure. Ndinonzi kocherani makazi ndechekushurugwika. Hanzi sabhuku havana kutora here ma-inputs evanhu. Kutemwa nekudirwa chikafu mujecha izvi. Hemba dzichibuda dzichionekwa panze. Badza richitorwa bubuta. Baba Isapo ndiri kurwadziwa. Vanhu havasi kugona kupindura. Ndataura wane kuti magamba atiri kuradzika maviri kuNational Heroes Acre nhasi. Right. Comrade Walter Basopo, former Central Intelligence Organization CIO Director, pamuchete kana Brigadier General Retired Victor Rungani, vaita magamba echingani kuradzikwa pa National Heroes Acre. Total number yacho ingani nokuradzikwa kwaita magamba maviri aya. Kana muchiziva ka total number ingotitumira ika pa 0713938538. Kune vese vasati vajoina National FM WhatsApp channel. Manyai munongotumira izuro kuti link pa 0712393852 0712393852 0712393852 pamwechete ne 0713938538 0713938538. Pari zvino rega katimbopinda anogona kusvika pa 10 years zvichidzika. Nyaya yataurwa nemurume uyu inoda makore anogona kudarika 10 years. Saka nyaya iyi yakuchienda kuHigh Court. Okay. Deti racho tichakushevedzai. Asatienda sei? Rabudiswa. Zvadaro muri yeZimbabwe madoctors mwana akanzi ane permanent injury kana kuti vanoti severe disability.
apana chaachagona kuita akakanganisika inzwai zviri pamwana muri yeZimbabwe. Mwana uyu haatauri, haachataura, mwana uyu haachaona, mwana uyu haachafambi, mwana uyu haachadye. Kana achidya vanogona kumupa zvinhu zvakafanana neice cream, mahewu kana yogurt zvinongoyerera zvipinda muromo. So pari zvinhu zvaringochema chiti ndo zviripo, ende maonere edu ndiri kuona sekuti hamiri kungogara pasi kwakaitwa kwokuti munhu akungomira ega, ende munhu uyu matauriro atikanzwa achiita anogona kuti munhu uyu ndiye akutongwa achiti ndakazvimirira ndega ndaida kuita zvinhu zvangu. So mwana uyu akatakurwa iko zvinozvi ane imwe nzvimbo yaasiri isiri yekwamutoko yaari iri mukati meguta reHarare. Saka ivo vanoti nhasi vafundo remapurisa chiti varida kuzoonawo chi mwana. So mukati menzvimbo iyi nazuva ranhasi vachange vaine mapurisa vari kuona mwana, havasi kuziva kuti nyaya vari kuyaonayo nhasi ndeye since nyaya yakabva kumapurisa yakukoti. zvakaoma baba Isabel. So varume vaviri ava vanga vasungwa nekushayikwa kwakaitwa mwana, vese vanga vari muchitokisi. Chokwadi varimo, vachirimo, asi munhu akawanikwa ane kabhegi kemwana. Chokwadi ndiye ari kuti iye hapana munhu akandituma, ndini ndanga ndichida kakuuraya mwana. Zvandangotaura zvezvo ndangozvitaura wangu. Ende murume uyu chiri kutorwa sekuti chizvarwa chekuMozambique. Okay, ukuda wacho iyeye ari kuti ndakatumwa nokuti ndokudhuze kwandase kwanogara ndari mbotambira ikoko. Apa akatomubhenge ari munzvimbo umwe akatombonza amboshanda pasabhuku akazoaita sei nguva iyi angakuita senge munhu anongofamba hake achiita zvinhu zvake, right? Ende murume uyu akatomubhenge akavharirwa nguva iyayi inonzi amnesia, ndo nguva yaakabuda mushure mekunzi vamwe vane mhosva dzavo ngavabude, ndo paakabuda. Achibuda ipapa ndobva paramura iyi zvakare. Saka iye achibvunzwa achishedzera kakuti hapana munhu akandituma, ndini ndanga ndichida kakuuraya mwana uyu kuti adii naye. Ndo pake panyaya dzekuti nyaya ndiyangu ndega kusvika dare raona rikatizo murume uyu tamirira kuti apiwe mutongo, but mutongo wake isusu tiri kuona kuti unodarika makore anodarika 10 zvichienda kumberi. Saka isusu patinogumira takuendesa kumusoro, takuendesa kuHigh Court, ndo kwakuenda nyaya. Imabereki memwana muchazoshedzwa muchiudzwa chi date. Asi mumwe wevarume vakasungwa vari 2 ava, mumwe wacho muzvina bhizimisi anga achifungidzira kuti ndiye akatuma murume uyu kuti anouraya mwana achiri maoko emapurisa. Mapurisa obvious vachiri kuita tsvakurudzo, vachiri kuita investigations. Hapasati papuwa mutongo. Aiwaka ngatimboisiya kanyaya iri kumapurisa kaicho kwadi chocho. Regai timbonzwa vedare vateereri manyama muri kunzwa kaupdate kwamutoko munoti kudini 0713938538 uyu kunotora mwana uyu asati afa wakamhanyisa kuchipatara, asi izvozvi ane dambudziko rokuti hapana chaari kukwanisa kakuita muupenyu. Icho chekwamutoko icho mutongo wemunhu akabata mwana uyu handiuzive, uye sezvo nyaya iyoyo iri mumaoko emutemo kusanganisirawo nevabereki mwana uyu akambonoongororwa here nanachiremba sezvo mwana akanga abatwa nemabhinya kudaro, ndinoona kunge pavakamubata pane hanzi zvakakanganisika pautano hwake. Ndipirewo kasando kuna Israel Tembo Bimadziwa Radio Inspector Shekman Matono ndiri kunoko kuKenboni. Tinoziva kakuti inyaya dziri kumatare edzimhosva, ende dzimwe nguva munhu unombopindawo handiti kunge tichida kutarisa nyaya yatapiwa Makore Junior yakabroadcastwa live panefenyero dzeZBC, vanhu vachinzwa, ende vanhu vateereri vaitoti dai ndanga ndiri inini judge ndiri kupaka mutongo ndaiti vanhu avo ngavaurayiwe. Vanhu vaitopaka mutongo panapa usati wapiwa mutongo. So tinenge chidaka kunzwa pfungwa dzenyu kuti sezvo nyaya iyi iri kumatare edzimhosva, anditi kuvatongi vedzimhosva, imimi munofunge uye mafambiro aita nyaya kusvika pari zvino, mungaudze kuti kudini vabereki vane dambudziko rokutarisana nemwana zuva nezuva. Baba Isabel, nyudza ikecho icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba apaka ndichingori nemashoko angu yekuti mukoma wangu munozotaura nevanhu
but vanhu vabatsirewo zvichiendera kuti mutemo tinoziva kubva papi kusvika papi. Nyaya yandapinda ikwa Mutare mhuri yeZimbabwe, ndiri kuona vanhu vari kusimudza maoko kuti toda kuona ya baba vegokwe Simuchembwa vekuzogara nemwana vatove nemhuri. Aiwa iri kuuya dzinofamba nemagwara uye zveya amai vekubirwa 6000 kuTanzania ikazovanetsa ndinayo. Mhuri yeZimbabwe nyaya yekwa Mutare yakamira yakadai. Kune mwana akashayikwa 10 years ago. Ari mwana komana aive ne 27 years sokuberekwa. Mukomana uyu ashayikwa kudaro akaenda vabereki vari kuti iwo akaenda na baba munini wa baba kwaito zvimutambo webhora. Okay, mwana uyu aive neurwere kanto urema hwekuti ataure. Aienda kudaro kudzoka kwakaita vanhu, mwana uyu haana kudzoka. Asina kudzoka, mwana akashayikwa akatsvagwa ndokubva ashayikwa. Atsvagwa mwana ashayikwa. Izvezvi kutaura kuno kwatiri kuti tine 3 weeks kana toda kupinda mumwedzi. Pakaita munhu akabudirwa. But mwana akabudirwa, vabereki vemwana vari kuti iwo munhu akabudirwa uyu mwana wekune vanhu vari kuti vakapiwa mapatse mwana. Ndokune mwana ari mwanasikana akabudirwa ari ikoko asi atoti kurei. Abudirwa kudaro varidzi vemwana ndokubva vaenda kwamambo. Inzwa izvi kutaura mwana ari wedu zvikanzi aiwasha kana ane zvaari kutaura ngatishedzere rudzi rwacho. Vacho vari kutaurwa kuti mwana ari kuti ndini nenge ndikuratidze pane mapfupa angu ndobva ashevedzwa. Vashevedzwa vabereki vemwana vari kushevedzera kuti takagara tiri mberi mudare ramambo. Pakabva panzi ndizvo ndikaura mwana ningi naningi. Asi ndira kuti ndikuratidze pane mapfupa angu. Pachibva pazoita amai vekurudzi iroro riri kunzi rwakauraya. Vari kuti iwo mberi kwamambo nevanhu varidzi vemwana. Ichokwadi ine handizi kurako mwana bali chandakazoita inini kukoropa ropa ranga riri mumba. Amai vemwana kuti vekukama ruchedza kuti izvezvi mukasvika pana mai yavo vanotaura. Izvo vakazotaura mberi kwevanhu kusanganisira nevemutemo. Zvataurwa kudaro nyaya yaiteswa mumapurisa ane bhesi riri pashoma. Vakashevedzera kuti nyaya iyi yakutiremera, regai tichiendesa kukamba hombe kwaMutare. Ndokubva yaenda ikoko kusvikira yasvika kuHome Affairs. Ndokubva vati maonero nematariro atina nyaya isusu takona kuwana umbowo wakakwana. Asi kwete kuti atamira kutsvaga nyaya, asi pane zvinozvo asataona umbowo wakakwana. Right, mumashure macho ndomazobuda nyaya macho after kuti umbowo una kuwanikwa hausi kuwanika ndomabuda nyaya kuti munhu amanifesta handi ndinokuratidzai. Munhu ati regai ndikuratidzai ndokupinda nemugomo akashevedzera kuti fambai muchitevera pandiri kutsika nokuti mugomo matiri kufamba munomu makazara mapfupa evanhu mungatakura neimwe mweya yavanhu muno makakanda vanhu vakawanda muno. Fambai muchitsika pandiri kutsika inene. Vanhu vafamba vanhu vasvika panzvimbo zvikanzi panapa vanhu pandiri kutaura panga paine mapurisa ekoMutare, panga paine mapurisa akashevedzwa kubva kuguta reHarare, panga pane vanhu vakamirira veumambo, panga pane vanhu varidzi vemwana, panga paine vanhu vemunzvimbo nevemunext village vakaungana kuti varida kuona zviri kuitika. Basa ngaribatwe, basa richibva rabatwa, basa rabatwa, mabhonzo achibva awanikwa anga akafutsirwa basi ndobvachira mabhonzo achibva awanikwa. Mabhonzo awanikwa kudaro vabereki vanoti ivo akazotaurwa nevemutemo vari kuuya kuHarare. Ndokubva vanzi muchafonderwa nevekuHarare. Nhamba dzemapurisa ekunoku ndokubva vapiwa anova ndire kwaMutare. Pandabhenge ndichitaura mukoma KB pekuti nyaya kana ichiitwa ane nzara speed yake kunyange musati mapakura anogona kutopindira nemaoko asati ageza maoko nekuti ane nzara. Vanhu vakafirwa nyaya ana yemukoma KB vari kuti tiri kuzama kufona kuHarare, tiri kufona kufoma kwaMutare. Isu varidzi vemwana hapana kwatiri kudayirwa fona, hatichaziko kuenda apo taane 3 weeks takupinda mumwedzi. Mabhonzo aita sei aenda
achazivi kuti zvakamira sei, achizi kudayirwa.